takatomira tikutoona kuti pakaitikira accident imwe ichitoitika paopposite pacho shamwari izvezvi tirakira ndono iyi pakaitikira accident ndeapa kana ndiwewo chii chakadaro opposite yepakadonha bhazi paya pakutodonha tiraki izvezvi takatarisa. Makadi mhuri yeZimbabwe, yes, muri kungozvinzwa zviri kuitika. Yes, pakabva mukuitikira tsaona yeDNC iyo yakauraya vanhu vasvika ivo muzuva ranhasi 43 richibva kuSouth Africa richienda kuZimbabwe. Paitika zvakare tsaona yegonyeti yetraki papa ratodonha zvakare. As you can see, mudzimai ari kutaura achinongedzera kamera achiratidza divi rakaitikira bus accident, uye zvakare tichiona kuti apo ndo pawira iro gonyeti zvakare. Nzvimbo iyi yaipa hama vadiwa, hatichaziva kuti mweya yevashakabvu here iri kudai izvi kana kuti inzvimbo yacho yagarawo yangoipawo zvayo. So mhuri yeZimbabwe, ndangoti tionesane zviri kuitika. Yes, zviri kuitika munzvimbo yeSouth Africa apa rezvino. Munoti kudiwa nazvo zviri kuitika apa mhuri yeZimbabwe. Masoko anosuwisa zvikuru. Chine vanhu vakabva mukushaika 43 vese. Regai timboenda comment section timbodza kuti what is happening. Zvikunzi it's just a bad spot and motorists, especially heavy haulage and buses, could take all precautions approaching, but that curvy portion, it also helps to service. It also helps to save our cars, considering the long distance they will cover. Brake failure cases in 2025 should be a rare occurrence. So ari kutaurawo kuti aiwa motikari ngadziserviswe, and that place is a curvy area, saka madrivers please be cautious kana muchiapproacha macaves. Munofana kuona kuti mareduce speed and stuff. So hanzi angonyanya kutarisa nzvimbo yakaitikira tsaona kusvikira motikari yarasa control. Yes, this might be true kuti anga akavarairwa achitarisa kumangondo kwakatyoka kuchiwira uko rimwe bhazi maybe abva avhiringika pakudrive. Ameno pamwe ndiyo mweya yevashakabvu inenge yakudhonzera. Munokuziva pacho vanhu pedu kuti nzvimbo inenge yamboitikira tsaona kazhinji kacho inowanzoramba yodzokorodza kuitika tsaona. Zvakaitika gore rineri kuna Seke Road kumakazviona kuti tsaona muZimbabwe dzanga dzisisaperi. So I'm just thinking maybe that might be the cause iyoyoyo. So mwari kuti hatichaziva kuti tofamba nechii. Tikada kukwira ndege unonzwa kuti yadonha, ukada kuti chikepe unzwa chanyura, mabhasi acho akutyisa. Zvakaoma veduwe, zvakaoma izvi. Mweya yavanhu vakafira ipapo ichiri kutenderera ipapo. So you can see that's what exactly I've been saying. Ndemumwe ataura mucomment section kuti inogona kunge iri mweya yevanhu evashakabvu vafira panzvimbo iyi vanogona kunge vari kudhonzera. And kazhinji zvinenge zvavoda kuti vakuru vedunhu vaite chivanhu ipapo kuita kuti pagezwe nzvimbo iyi ichene, mweya iyi izorodzwe. Vemachechi vanogona kuitawo zvakare church service ipapapa inoita kuti mweya iyoyo izorodzwe kana kuti iende kudenga inozorora kuparadiso. Hanzi tinenge takaisirwa mushonga road because kuvengwa kwacho kwanyanya. Hatichazive. Yeah, some people are saying or they are believing kuti vanogona kunge vari vanhu vekunyika iyoyoyo vasisafarire maZimbabweans vari kuita kuti tsaona idzi dzirambe dzichiitika. Hanzi Satani ari kutotora mukana iwoyo mufunge. Kufamba kwakutyisa. Yuwi zvakurema vedi wende vamwe vari kuchema. Mwari kuti I may ask that this is not the place that claimed 46 lives of people of Botswana who were traveling to church. Yeah, who remember some time ago in Limpopo pane bhazi rakauraya vanhu paEaster rekuBotswana. If you remember, well guys, this might be the same place again yakaitika zvinizvo zvizvizvo. Anzi no, that is not the place. Yes, ndemwapindurawo uyo aiti no, that is not the place yakaitika zvevanhu vekuBotswana, but kwakuri kuna Limpopo ikoko. Vamwe vari kuchema chito Mwari tatadzei, something is wrong somewhere. Tofambirepi nhai Mwari? Why stopping on the dangerous cave? There is no lay-by there. Ava iva futi vakatomira ipa pari dangerous pose pakeve and hapana lay-by. Sakani anything can happen still. Vanhu vari kuchema choma. Hanzi chokwadi here guys. Yes, it is true. As you can see,
kuti patoitika imwe tsaona zvakare. So mhepo dzasimuka mwedzi uno, ende vamwe vanhu vangoitaura kuti zvinhu zvaifanira kuitika muna August ndo mwedzi unosimuka mhepo idzi, but tiri kuona kuti zviri kuitika muno muna November towards Christmas. Imagine kuti gore rinenge ratopera, watopedza gore zvakanakisisa, then all of a sudden you get into an accident. So guys, zvinotyisa zvinhu izvi. Amavadikani kuti ndo zviri kuitika ipapa ndo pakabva mukufira vanhu. So you can see you can hear that lady ari kutaura uyo achitaura yeye kuti pani ipapa pa same place ipapa ndo pari kuramba pachiitika tsaona dzakasiyana siyana. Ndo pakabva zvakare mukudonhera bhazi rakauraya vanhu vakawanda zvikatyisa mhuri yeZimbabwe. Ndandangoioneka nyaya ikaka kuti ndikupewo update, maybe amanga musati masangana nazvo uri manga musina kunzwa nezvenyaya iyoyo kuti pa same spot ipapapa paperera vanhu. So I think maybe pakudiwa kutoti patoiswa some form of ma-speed humps, maybe just in case it might help kuti ma-speed humps akaiswa, the drivers will slow down kana vakuapproacha that cave. It seems as if vanhu vari kuapproacha cave iyi vachimhanya, vari ku-underestimate this cave. And I can tell you, I've been using this road to and from Zimbabwe and South Africa. Maovertakerana anenge achitwana ipapa magonyeti nemabhazi vanokurosa malaini iwaya zvekuti mumwe akangooma musoro panoitika tsaona. Saka zvinhu zvinotyisa zvinhu izvi zviri kuitika kuti pa same spot pari kuramba pachiitika tsaona mhuri yeZimbabwe. Ameni kuti todii, munoionawo sei nyaya iyi mhuri yeZimbabwe? Zvoitwa sei? Poitwa bira here panapa? Kana kuti vemachechi vomboenda vanoisa munamato ipapapa, tichiona kuti zvingafambiswe sei kana kuti zvingaitwe sei, nekuti ndo pakatsakatika vanhu vakawanda vebhazi reDNC tikarasikirwa nehama neshamwari. Nanhasi vanhu vachiri kuchema, nanhasi tichiri kuchema, hama dzedu dzakatsakatika. Thank you so much. Keep on watching our channel tichikunzira izvo zvinyowani. Please subscribe tikurewo. Ndo ratowo basa redu iro richikupai nhau muchititsigirawo vana veZimbabwe. Mari ndedzevarungwidzi, itai kuti tingodzipiwawo titoraramisa mhuri. Zvinoitawo kuti mabasa awande. Isu kana tapinda basa kuno kuvanin'inawo venyu vachanopindawo basa kwatachifanira kupinda. Saka tinotenda zvikuru, aiwa kutokumbira hakusi kudhimanda. Titsigirewo tikurewo channel yedu tisvike 100k mukupera kwegore iri. Thank you so much.